pamusoro vakuru vedare ndadzoka zvekare ndine nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kupisa. Toda kuti timboonesana nhasi, ndati timbodiscuss about these members of parliament vatanga kukonzera musindo wekuti bhiri riya rizoenda richinobudirira, because bhiri ranga riri kushota 7 people kuti ringe richikwanisa kunge richibudirira, 7 votes kuti rikwanise kunge richiita se richinobudirira. But MPs veopposition vatanga kutanga musindo pane 3 ava wekutanga atanga vavhota vari 3 vachivhotera kuti yes pabill. Kuna honorable Vusimusi Moyo. Avo honorable Vusimusi Moyo avo ndo vekuhwange, ameno vanhu vekuhwange, ameno mbuti manga matifungirawo china MP wenyiyeye kana kuti ameno makamupei. We can't really judge him so far, but tangoti tingozivisana kuti ndo zviripo, ndo vanhu vacho vatanga kuti chinhu chinende mainteraction. Kutobva taita honorable Samantha Mureyani na honorable Susan Matsenga chikwata chekupuhwa mota na weeknell vakatanga vachiimbira vachiti maita basa maticherera chibhorani. Kuona munhu ayo MP achiimba kuscreama kuti maita basa maticherera chibhorani, vision yenyu yakanaka wati ibawaziva kuti irombera MP. MP aya marombe ndo zvandakuda kuti ndingotaura nemi panapa, because hatikwanise kuti tinge tichizoona kuchema kwevanhu. Vanhu tobvunza kuti chaita kuti vanhu mucheme machemero aya chii, woudzwa kuti MP aya vaita zvinhu izvozvo. Even tikada kunotarisa alright izvezvi chaita kuti vaiti vote kudaro, handiti vari kuti because we want development kuti inge chicontinue chiita sei tumafacts twawo twekunyorerwa tuya vakadevelopa chii izvezvi. Because tikada kutarisa maroads chaicho nzvimbo idzodzo kune maroads masvino, any meaningful development yakaitika ndeyechi ikoko. But because vari kuchengetedza mabasa, those guys I believe most of them they are jobless. Handina wandamboona achimboita ngirikini yake, most of them they are jobless, they are. But hatina kuzoti tingaswera tichidziswerera, hatingatodi zvaitika tikaramba tichizvisa munzeve dzenyu, munopedzana makutowedzera kurwadziwa, makutotaura kuti iwo ndo wakutotirwadzisa. Ndangoti ndingozvitaurawo zvangu because zvinhu zvekuti zvinenge zvichitotibata-batawo tichitoona kuti but iwo wakapinda netiketi rekunzi uri munhu weopposition, chazoita kuti uzodai so chii, chazoita kuti usvike pakurwadzisa vanhu kudai so chii chanyatsodaro. So ndo nyaya yacho yaitika veduwe. Ndangoti ndingopfurawo nepanapawo ndichingokuzivisai zvingopindawo munzeve dzenyu muzoziva MPs. Zvekare kune list revamwe vese vavhotera bhiri bhiri ravhoterwa nevanhu veopposition veCCC, ndo vaita kuti bhiri ribudirire. Vatengesi vega vanhu veCCC muri marombe, manzwa, ndimi maita kuti chinhu chibudirire. So don't blame vanhu veZANU-PF because vagara zvinhu zvekupati kwavo and they know what they were doing. Obviously we can't expect munhu wekuZANU-PF kuti ati no, because zvinhu zvagara zvoti party resolution zvakatanga neparty resolution kwavo zvikanzi ngazviuye zvipasiswe zvizoenda kubill. So we don't expect them kuti vange vachizokwanisa kunge vachirambawo vachidii zvinhu zvekuningira kwavo. Ukatoona weZANU-PF atobuda achiti haasi kuda, mangwana aitomuka munhu iye akutorikolewa bosi anenge akunzi iwo zvawatoita izvi hausisiri member yedu nekuti hausi kutimirira, hausi kudaira zvido zvevanhu, unongoziva zvazvingori zvinhu zvacho. Saka obvious vatongoita zvinhu zvavo vachidefenda party yavo. But isusu tingatobblema vakazvipinda vachiti zvita vanhu veopposition. Those guys they are just masquerading as opposition members yet they are not. Ndo nonsense chaidzo dzidzi. Amene kwamuri ikoko kuti sadza racho munorimedza sei, kana ukatadza kurimedzawo ndizvozvo ziva vanhu vakonzeresa. List racho iro ndakusiyira pa screen garai maona kana muchikwanisa kuverenga muchizuma muchiita sei. Right, zviri kuitika pa list iri ayo mazita ayo akachekwa. I want you guys to know this. Mazita akachekwa pazi list iro riri rape rinyatse kutarisisa mazita akachekwa. Mazita akachekwa ayo kai ndo zati zvinoona kunonokera kuningira, but ukaita zoom in kana ukaita screenshot whatever kana usinyatsooneka just let me know ndo nyatso kusendera kuti unyatsoroona. Right, mazita aya akanikirikina aya haana kukwanisa kunge ndo mazita anga achidedzera kuti no to 2030.
manzwisisa nyaya yacho, ndo vanga vachiti no to 2030. Zvekare kune mazita mamwe 2 asina kunge akachekwa ipapapa, ndo vanga vari matailors. Kuna Gladys Ndlwasayo na Caston Mateu ndo vanga vari matailors. Saka that's why kuti mazita avo anga asina ana kuchekwa chekwa, ndo vanhu vanga varamba zvebiu izvo zvekuti isusu biu hatisikuda. Zvekare ndandikunzwa kuti vanhu vari kutaura vakawanda vari kuda kubvunza kakuti ko what about Richard Tsvangirai avhotawo sei? Richard Tsvangirai avhota kuti no to 2030. Handiti zvinhu very important izvozvo kuti munge muchiziva, because ndaona kuti vanhu vakawanda vanga vakatomutageta kuti ko ari kutaseko mwana waTsvangirai chinhu, kune nyaya dzimwe dzaizotendera chinzi akangoitawo mutengeso futi. Saka avhota kuti no, zvakakosha kuti munge muchiita se kozoita Maureen Kademaunga, kune mamwe mazita kanana Karenyi Linet uyu avhota futi kuti no. Handiti nevamwewo mune muchitsvaga mazita avo vanga vachingotiwo no, but kwanzwa zita racho rende ndisina kutaura ndo vacho vanenge vati yes mazita ari pa asina kuchekwa iwayo ndo anenge ari ma1. And I know a lot of you guys are asking me about Wende. Nyaya dzaWende tichazotaura time. Handisi kuti Wende ndavhota kuti chinda, kuti tichazotaura time. Zvamanje ngatimbogumira panapa. Good night.